Mwakadi muri yeZimbabwe, zita ndinonzi Simbi Yebasa, tiri pano pa Sly Media TV. Tiri kukupai nhau dzakasiyana-siyana zuva rega-rega. Zvaro parinobuda richinovira tinenge tiine nyaya dzakasiyana-siyana, zvinoreva kuti mune chikonzero chekusubscribe pa Sly Media TV. Chinopera mabundles kwete nyaya hadzipere pano. Pagungwa radzo dai kwakuri kuti maneti muri kuraura nemaneti muchida kuraura nyaya pano dziripo dzizere. Tiri kufamba tichitenderera kumativi mana enyika tichidzizadza ipo panapa kuti munzwe zviri kuitika zvinoshamisa, zvinowodza mwoyo, zvinokatyamadza zvamunowana pamavideo section yedu iwaya. Yeukaiwo zvakare kuti taane SMTV English channel pa YouTube ipapa pa SMTV English channel, endai munosubscribe ikoko kwatinenge tichiisa manhaurwa dzine chekuita nezvechirungu dzinoitira kuti vasinganzwewo Shona vachinzwa Ndebele nemamwe malanguages akafanana neKalanga vasinganzwe Shona asi vachinzwa chirungu kana vari vedzimwe nyika. Aiwa, ndo channel yatiri kugadzirira kuti nyaya dzese dzatinoisa dzatinotaura nekutapa dziri muchishona taakuzodzishandura tichiisa kuchirungu kuti munhu wese anzwe, nekuti munhu wese ane right to information. Ndinoona vamwe vatinoshanda vanotitevera pa Sly Media ipapapa vachikomenda vachiti hatinzwe chirungu. Aiwa, zvechirungu ngatizvisiyirei ku SMTV new channel yedu, SMTV English channel yedu. Nyaya ndauya nayo panapa nhasi inyaya yatiri kuda kuti tidzokere kunyaya yave nemwedzi tichifambira yokwamadzibaba Ishmael. Panapa ndina vaAshton Chipere kana kuti madzibaba Ashby vanonamata pamwe chete namadzibaba Ishmael. Ivo vanotsigira zvinoitwa namadzibaba Ishmael zvese. Toda kuti tipinde muhurukuro navo tinzwe kuti zvakamira sei. Mubvunzo wangu wekutanga kwamuri madzibaba Ashby ndewekuti imi ndimi munonamata namadzibaba Ishmael kubva panguva yamakatanga kunamata navo kusvika iye zvino patave iye zvinezvi vari muchitokisi matingati muRimand. Mungati here vakuru venyika ino kana kuti vatungamiri venyika ino vangatoenda kuna madzibaba Ishmael vachinobvunza nezvinhu zviri kunetsa nyika ino, zvenyika ino yeZimbabwe nevanhu vari mairi mabasa hapana, zvinhu zviri kunetsa, tingatoti kune muprofita wechokwadi anonzi madzibaba Ishmael wekuti vanhu vese vandataura vakaenda ikoko tinoudzwa patakatadza, tinoudzwa patiri kugona, tinoudzwa kwatakabva nekwatiri kuenda. Munoti chii imimi? Mukoma Sylvester, ndinokukumbirisai chaizvo kana zvichikwanisika. Nyika sekurwara kwairi kuita kumatambudziko akatarisana nenyika zvese zviri kuitika izvi, dai zvaikwanisika paita delegation yevakuru venyika inonokumbira kubatsirwa nemweya mutsvene pana Ishumaeri, muone mangoromero ake kana kunyeba kwake, sekutaura iye kwaakaita achiti ndiyo nyika yandakatumirwa iyoyi. Izvi zvekunetsana nezvevana vechikoro inyaya dzakabvira kare, vakatombosungirwa nhau idzodzo zvine rekodhi yeCRB 113552 of 2014 kuMbare Court uko. Inyaya dzakaitwa kare idzo, hazvireve kuti inhau yokuti Johani Masowe inoda kuti vana vaite zvituta kana kuti iye Johani wacho anga akapusa. Haasi munhu Johani atiri kutaura nezvazvo, mweya mutsvene wakauya wakataura pamunhu. Tiri kutaura zvaMwari akadzika akataura oga. Saka for your information, ngapaite vakuru venyika vaende sekutaurwa nekukumbirwa kwazvakaitwa naGwenzi Bebe anga achiti tinokutambirai tanga tichitofungidzira kuti mauya kuti tionesane maererano nezvenyika yedu yeZimbabwe. Nyika ino haitongwe nemunhu mumwe chete, inhau yokuonesana nekubatsirana.
Ishumaeri haapo pakuti hanzi aite vanhu munyika munomu. Akati vanhu ngavanamate Mwari Baba akasika denga nenyika, vasandinamate, vasanamate vaprofiti, vasanamate Mwari anoonekwa neziso renyama. Ndokutaura kwaakaita. Akati naiyo nyika yakaramba kutaura kwemweya mutsvene, naiyo nyika iyi muguta umu muchafamba mhuka, muchakuma mhuka, richava sango, ndichaiparadza nyika inoyi. Kuri kutaura kwemweya mutsvene pamutumbi wake. Saka zvinodudzira kuti pane matambudziko ari kuuya akawanda akawandisa zvicharemera nyika maringe nekuramba kunamata Mwari Baba, vanhu vachitevedza tsika yakarei yechichena yekuti vanhu vange vakapfeka zvinoshamisira, vakapfeka masutu, hanzi vanga vakapfekawo zvinoonekera here. Zvinoonekera zvei? Nhau ndeyekutevedza tsika yaMwari Baba. Nyika inoyi yakanzi inyika inoyera, saka inotoda zvinoyera-yera kuti isusu tigowana zvikwanisiro mukurarama kwedu nemhuri dzedu. Madzibaba Ashbai, tazongotanga nekungopinda munhaurwa tisina kumbomhoresana. Aiwa, ndinodaira kuti muri vatano. Tiri kukunzwai nyaya muri kutaura imimi yekuti vanhu vanofanira kunge vachirarama nechiraramo chinodiwa neJohani Masowe yenyu yegore jena penyera nyika. Muri kuLily Farm ikoko makapfeka henyu zvikabudura zvenyu nematisheti enyu muchinamata zvinodiwa naJohani. Asika mune zvimwe zviga zviri kutaurwa apa ndezvekuti kana muri mapostori eJohani Masowe, vanhu vanoti kana paine tsananguro dzinenge dzauya takanangana nenyaya yekuti Kenani, vanhu vanofanira kufamba kana kuti kumativi mana enyika zvichitaurwa nevaprofita vakasiyana-siyana. Izvozvo zvakamboitikawo here kwenyu? Imiwo ndimi chete here munonamata munamatiro iwoyuyu wekuti vana vanorodzwa vari vadiki, uyewo vana havaende kuchikoro, munotora zvinhu muchinotengesa, muchipa madzibaba Ishmael muchivati mambo, muchivati ndiye Mwari, uyezve makatotaura vamwe venyu kunze kwokuti kana muchitaura zvakasiyana-siyana asi muri vechechi imwe chete, vachitaura kuti munhu wamasunga uyu Ishmael masunga Mwari. Ndo pari kunetsekana nevanhu kuti munoti munhu wenyama ndimambo sei, munoti ndimwari sei? Nditsanangurei ipapo madzibaba Ashbai. Ndati tibatsirane tionesane pamusoro penhau yamadzibaba Ishumaeri mwana weJohani Masowe wechishanu, anotaura nezwi raMwari mweya mutsvene, anofembera kana kuti anodzokorora zvakataurwa kare kare nababa Johani zviine kupona kwomweya womunhu. Nyika ingasvereredze, ingaseke, ingashore, ichokwadi Ishumaeri atadzira nyika. Kunyika anoonekwa sekuti atadza, asi kuna Mwari Baba agona, nokuti ndozviri kudiwa naMwari Baba, kuti vanhu vararame vari muzvido zvedenga, vari muzvido zvedenga, kwete zvido zvetsika yerumwe rudzi rwevachena. Isu takanzi nababa Johani mweya mutsvene tigone kurarama pamusoro penyika tichinamata tiri mutsananguro yababa Johani, sekuti ndozvinoendesa kudenga raMwari. Ishumaeri kuprofita kwaakaita Kenani haasiri akaitanga kuiprofita Kenani. Semuenzaniso, baba akatsirowo kumarondera vakatomboiprofita iyi Kenani Ishumaeri asati akunamata. Kwavakaenda kunogara voga uko kunyabhira uko, inhau yekuti vaende pavo voga pavanokwanisa kuita zvekutevedzera ichi chinamato, vakatakura mutemo waMwari Baba zvisina vanosvereredza kana kuseka, vachiteedzera iyi tsika iri kudiwa naMwari yekusarodza vana, yokusaendesa kuzvikoro zvevachena zvinodzidzisa tsika yevachena, kugara vakapfeka zvichena ikoko kwamuri kushora. Handiyo nyaya yokuda kuroora vana vadiki, kwete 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 kwete. Nhau ndeyekunamata tiri mutsika inoumba rudzi rwevanonamata ruri kudiwa naBaba kumusoro kudenga.
vanhu vari kugara kuLily Farm, vari kugara kuPurazuko vakawirirana vanhu ivavo, vakawirirana vanhu ivavo. Hapana akaiswa gashu muhuro kana kumanikidzwa kuenda ikoko kuLily Farm. Kutongoti baba vazvibvuma, mudzimai wacho akazviramba, zvichireva kuti pava nekuparadzana nokuda kwokuti zvasarudzwa nevaviri ava nemhuri idzi zvatosiyana. Musashamisike kukwazisana kana kushevedzana kwedu kushevedzana tichiti mambo kumazowe. Ndo mutauro wedu, hazvirevi kuti mambo wokutonga nyika, kwete. Hamusi kuziva kuti mweya mutsvene unotaura zvawo pamunhu, hazvina kutaurwa nekwepfungwa dzaIshumairi. Pasiyanisei ipapo Ishumairi pachezvake senyama ari munhu anorarama pasi pano nechinouya chichitaura pamutumbi wake, zvakatosiyana. Asi nyika ino yevana veZimbabwe vazvibatira padenga, havasi kumboziva kana nekwazviri kubva nekwazviri kuenda. Haana kana mari yaari kutorera vanonamata. Vanhu vari kunamata vari pamwe chete, vachiita mishandira pamwe yavo, vachichengeta homwe yavo inovararamisa, vachitevedza tsika yaMwari. Zvinonzi zvitevedzwe hazvisi zvepfungwa dzake iye Shumairi, kwete. Itsananguro dzakataurwa kare kare kuti tizive kuti ari kutauriswa nemweya mutsvene. Mweya mutsvene unotaura zvakataurwa kare nababa Johani, ndozvinotizivisa kuti ari munzira yekunamata. Chashamisa chii? Inga vekomarange wani vari kunamata vari mutsika iyoyi. Musashorane, musadadirane panyika, namatai muende kudenga. Mhuri yeZimbabwe ingatore mhosva nekuseka nokusvereredza iye isiri kuziva kwazviri kubva nekwazviri kuenda. Ingatore mhosva isingazive kuti iri kutora mhosva. Madzibaba aShibai, ipapa ndo pamunonetsana nevanhu vamunoti vari munyika. Imi munotaura kuti musashorane, musadadirane. Asi imi madzibaba aShibai, makaoneka hama dzenyu, mukaoneka ana mai venyu, mukati imimi muri vanhu vekwaSatani, hatichararama nemi, tave kunorarama namadzibaba aIshumaeri, ndokwatava kunonamata. Asi izvozvizvi muri kutaura shoko rimwe chete iroro, munozvifambisa sei? Hamusi kuona kuti pamwe pacho munoparidza zvinhu zvamusingapraktize here imimi? Uyewo zvekare madzibaba aIshumaeri kana vachinzwa izwi sekutaura kwamuri kuita, ko sei vasingawane mukana wokuti vaende kumutungamiriri wenyika vachinotaura nhunha dzavo kuti nyika ino iri kudya nhoko dzezvironda nekuda kwezvinoti zvobva zvaburiswa mumaTV, vanhu sobva vazviziva, pobva paudzwa pundutso yekuti ngaitai zvakati kuitira kuti zvinhu zvigofamba zvakanaka. Kana mweya uchiripo wakataura, mweya waJohani uya wakauya 1931, kana uchiripo, uri kudii kubatsira kusunungura unhapwa huri muvanhu veZimbabwe? Uyewo nyaya yevarungu yamuri kutaura, munosarudza zvamunoda, saka muchizonetsanawo nevanhu, nekuti imimi munosarudza kutora mishina yebhekari, mosarudza kutora grinder ramunogadzirisa mawindow frame, mosarudza kutora mawelding machine akauya nevarungu, mosarudza kutora zvinhu zvamunogadzirisa furniture zvakabva kuvarungu, modhiraivha mota dzevanhu varungu ivavo. Imi makapfeka hembe dzine jira rakaitwa nemurungu, asi imi moshora. Imi munozvionawo sei kuti muri chaipo here imi madzibaba aShibai pamwe chete nemadzibaba aIshumaeri? Ndichienderera mberi pamusoro penhau yamadzibaba aIshumaeri, inhau yakaoma munyika, inhau yenyika, nhau inosuwisa, isiri yechinakidzwa. Nyika ino yeZimbabwe, vanhu vanofanirwa kugara vachiziva izvi kuti nyika ino yeZimbabwe inyika inoyera, nyika yainzi nyika yehuchi nemukaka, nyika yemadzibaba edu. Saka honai nyika yeZimbabwe iri kurwara.
pari kudikanwa kudzorerwa zvinoyera, tigoyera yera tinowana zvose. Nyika yedu inosanganidzana nekupona. Chakataura pamutumbi wamadzibaba eShumairi chakati, inini ndiri mukuru, kana ndakuda kutaura paari eShumairi ndinozvipeta ndogozvipeta kagumi nekaviri kuti ndigone kukwana maari. Nyika yakandiramba, ndinoibvarura ndoiisa mupabheki. Saka mutauro iwoyo ungava mutauro wepfungwa dzemunhu here? Saka tiri kuti isusu tapinda musatanism tisiri kuziva kuti tapinda musatanism nenhau yekuchiva, yekuyemura tsika dzevachena dzakarambwa naMwari Baba, dzekufamba takashama, dzekuti kana tichiti takachena tinenge takapfeka hembe dzebhora. Takapinda musatanism kugara kwese uku tisiri kuzviziva. Zvamuri kuramba ndizvo zvine upenyu nesu, zvamuri kuramba izvozvo ndizvo zvine chiraramo nesu isusu. Mitauro haishamisire. Chii chinoshamisira pamitauro? Shona yedu iyoyo inodadisa, tinodada nayo. Vachena kana vachida nezvedu ngavataure shona iyoyo, kwete kurova mwana kuti hanzi atadza kutaura shona. Dzorerai zvinoyera mugoyera-yera, munowana zvose, uchi nemukaka munyika yenyu. Hazvireve kuti nyika ino iri kutadza kutongwa, kwete. Takabva pane zvinoyera zvaMwari Baba munyika muno, takadzokera kune zvido zvaMwari Baba, nyika yedu inoendeka. Zvese zvatiri kutambudzika nazvo tinozviwana kubva kuMweya Mutsvene, kubva kuizwi. Saka ndiri kuti inini semuenzaniso, kumasowe ndiko kwatinogona kubatsirwa neMweya Mutsvene kuti nyika yedu igone kurarama, nyika yedu igone kumira zvakanaka. Pamusoro pemudzimai wamadzibaba eShumairi, iye woga mudzimai wacho ndiye akazviramba akati, zvekurarama ndiri mumutemo waMwari Baba handizvikwanisi, handizvigoni. Akasiyiwa nenhau iyoyo vachiti, ini ndiri kuda zvangu zvekunamata, ndiri kuda kuenda kudenga, saka ndaakuteedzera zvekunamata. Asingade ngaauye tiende, anoda ngaauye tiende, asingade ngaasare. Ndokusara kwaakaita kumusha mudzimai uyu. Johani Masowe hapana payakanzi ndeyaEShumairi kana kuti eShumairi ndiye Mwari anonamatwa. Aiwa, kwete. Isusu takazvarirwa muchinamato ichocho, tinochinzwisisa kune zvinodikanwa mukufamba tichinamata mune zvamutumwa Baba Johani. Kana naiye profesa ari kutaura kunzi akaurayiwa, haana kuurayiwa. Manyepo, saka nyika iri kurarama mumanyepo ari kubva muvanhu vasiri kuziva kwazviri kubva nekwazviri kuenda. Profesa uyu akaita makore 5 achidzidzira kunamata uko, achiuya asati atendeuka akazonamata after makore 5, kusvikira asvike paakasvika achikomborerwa achinamata. Akabatsira nemari dzakawanda kuti zvaMwari Baba mishandira pamwe ienderere mberi. Akabatsira zvisina kana rumbunyikidzo kana kumanikidzwa, iye nokuda nemwoyo wokuti zvaMwari Baba, chinamato chaMwari Baba chinamatike. Vanhu vari mutsika yaMwari Baba, vanhu vari kugadzira nyaya dzekunyeba. Nyika yabatiswa pasiripo. eShumairi munhu asiyana neMweya Mutsvene. Ngapasiyaniswe, pekuti munhu neMweya Mutsvene ngapasiyaniswe. Vanhu kana vachimuona vanenge vachimuseka, vachimushora, vachisvereredza kuti ipapa ndo pari kubva zvinhu zvacho zviri kubva mupfungwa dzake, kuda kuto-opareta kuti muone kuti pfungwa dzacho dzakambomira sei. Kwete vanhu vaMwari.
pane chinouya chichitaura muropa rake chinonzi mweya mutsvene. Kana ndichidudza mweya mutsvene munozviziva kuti tiri kureva kuti kudii. Asi iye kana ari munhu hapana chaanenge achiziva kana ari munhu asina kunge apfekwa nezwi raMwari. Anenge akangofanana newewo. Imimi muri kushora vanenge vakapfekawo zvisvinu here, ko mugumbo munenge munei? Muri kuda mavhisikosi nebhutsu dzinovaima. Ndo zvamunenge makatarisira. Kufunda munenge makatarisira madhigirii enyika ino. Kwewo zvavane madhigirii enyika ino ngavachigadzirisa ka matambudziko arimo munyika ka nyika iendeke. Vanhu vaMwari ngatizivei, tingatore mhosva kuna Mwari pane zvatiri kuita, ngatiitei zvatiri kuziva. Ini ndinonzi Madzibaba Ashbai. Ndiri kuti dai zvaikwanisika mada kuziva maererano nezvechinamato cheJohani Masowe chishanu, endai munzvimbo dzakafanana Panyota pane gomo kuChiweshe. Munoona vakuru varipo ipapo vanokubatsirai. Moenda kwaMurehwa kuGosheni uko, munoona vakuru variko vanokubatsirai. Mozoenda kwaDombo Shava, munoona vakuru panonzi Panyakudyapo vanokubatsirai. Mozoenda uko kunonzi kuMuzarabani kuJohani Masowe chishanu, variko vakuru variko ikoko vanoziva maererano nezvechishanu kwazvakabva nekwazviri kuenda. Vanokubatsirai, vanokunongedzerai dzimwe nzvimbo dzokusvika kuti muzive kuti Eshumairi zvaari kutaura zvaari kunyeba kana kuti ari kuda mbiri iye pachezvake. Nyika ingabate pasiripo, nyika ingatore mhosva. Johani Masowe haipo pakurwisana nehurumende, iripo pakubatsirana nehurumende kuti vanhu venyika yeZimbabwe vararame zvakanaka, vachiteedza mararamiro akanaka vari mutsika yaMwari Baba. Ndatenda. Ndazofara zvekufara zviya zveMadzibaba Ashbai nekutumira voice renyu. Isusu veSly Media TV ndo zvatiri kukurudzira izvozvo, kuti kana chinamato cheJohani Masowe gore jena penyera nyika chisina chazvinotadza, ko chii chinonyadzisa kuti Madzibaba Ashbai mubude pachena muchitaura sekutaura kwamuri kuita uku? Takambouya kuNyabhira takaita mainterviews, takauya futi kuNorton takaita futi mainterviews mushure mekunge mapostori atomboramba kuita mainterviews iwayo. Isusu tinenge tichiti munofanira kubuda pachena sezvamaita nhasi muchitaura zvamunoziva zvakanakira chinamato cheJohani Masowe chinotunganwa naMadzibaba Ishmael kuLily Farm iko kuNyabhira. Mataura zvinhu zvatiri kuda kuti zvibudewo pachena kuti vanhu vazhinji vazive kuti imimi ndimi anaani. Ndingade kuti tidzokere panyaya yekuti ndikubvunzei mimwe mibvunzo kuti hurukuro yedu ibude zvakanaka inatsosimba, nekuti kune mibvunzo ine vanhu vazhinji vari kutevera Sly Media TV vachinzwa zvinoitika muchinamato chenyu. Chekutanga ndinoda kukuzivisai kuti chinamato chaBaba Johani hachisi chinamato chakagarirwa pasi nemunhu kana kuti nevanhu vakarangana manamatirwo angaitwe nemunhu mutema. Chinamato chakauya nemweya mutsvene unonzi Johani, ari ndiye akamboita basa kuvachena achinzi Johani Mubhabhatidzi. Ndiye akatumwa zvakare kuAfrica yevatema kunzi sezvo ndiwo wakamboriita basa iri kurudziro vachena, chienda kuimba yevanhu vatema unovarairidza kunamata vaende kudenga. Hatingambonyara kutaura pamusoro pemanamatiro atinoita isu, hatingambonyara, asi pane zvinotibata
mirawo nemitemo zvakafanana nekuti hatitenderwe kana kutobuda mumatv takapfeka nguo dzedu. Pane zvakavanzika zvatisingatenderwi kunge tichizvibudisa pachena, zvakafanana kuti hatitenderwe kubuda mumatv takapfeka nguo dzedu tichiparidza tiri mumatv, hatitenderwi. Ichi chinamato chakauya naBaba Johani. Zvachakauya naBaba Johani, vakauya vachiprofita magariro atichaita, mafambiro, marariro, marorerano, madyiro nemapfekero. Mapfekero ane hunhu, sekuti munhurume anonzi agare akapfeka zvichena, munhurume anonzi haarukwe mumusoro, munhurume haapfeke mhete, munhurume haapfeke nguo dzechidzimai. Naivo madzimai vanonzi havatenderwe kufamba musoro usina kuputirwa, havatenderwe kupfeka matirauzi madzimai. Madzimai zvakare vanonzi havatenderwe kupfeka nguo dzana baba. Zvose izvozvo zvakarambwa neMweya Mutsvene. Asi takatarisa kuuya kwevachena, vanouya vane mhikisano nenhau yekunamata kwomunhu zvinoendesa mweya womunhu kudenga. Saka ndiri kuti pakunamata kwedu isusu taitarisira kuti muchauya mune ushamwari hwokuda kuziva chinamato, asi makauya nemapurisa makapakata zvombo zvehondo nekupomera mhosva zvisina kutsvaga kuziva manamatiro, manzwa manyepo akagadzirwa nevanhu vane nyaya dzavo. Chokwadi varipo munyika muno vari kugunun'una nekutsutsumwa nezveJohani Masowe, manamatiro edu. Makazvicherechedza, vakaromba vanhu ivavo, vane chipfambi, vane mafambiro avo akaipa avasingade kuti afumurwe. Takaipiwa chenjedzo iyi neMweya Mutsvene. Varungu vakauya dziri mhandu, vasveta simba, vakazivikanwa kuipa kwavo vasati vauya, vakauraya vabereki vedu. Vanhu vatema vakarwiswa nokuurayiwa, vachipambirwa ivhu nezvinhu zvavo. Takanzi neMweya Mutsvene, tikateerera nekutevedzera Mweya Mutsvene, tinorarama zvakanaka zvisina rubatsiro rwomuchena. Mwari kana achida isusu anouya nekwatiri isusu achitaura nesu, kwete kupoterera nekuvachena. Pane zvatinoshandisa, tine zvatakatenderwa kuti tinge tichishandisa isusu neMweya Mutsvene. Pane zvatinoshandisa midziyo yevachena, pane midziyo isinei nekupiringisha rwendo rwekunamata. Takatenderwa kunge tichiishandisa sezvo tisati taane yedu. Takanzi takagona kunamata isusu, tichakomborerwa, tine zvedu zvatakagadzirirwa naMwari Baba, kupiwa uchenjeri hwokugadzira zvokudarika zvigadzirwa zvakagadzirwa nemuchena, kudarika ndege dzavo kana zvitima zvavo. Ivo kuuya kwavakaita vachena havana kuuya mune zvakanaka, vakauya nokupiringisha nokupamba, kupiringisha rwendo rwekunamata, sezvo ivo vakange vakundikana kunamata ichi chinamato. Makacherechedza, varungu vanoda kutora chinzvimbo chaMwari chokuda kumutsa munhu afa. Vanoda kugadzira kusika wavo munhu. Mwari akati indasitiri yekusika munhu ndeyangu. Mwari haade vazivisisi, vachenjerekesi zvokuenda kuzuva kana kumwedzi.
vachapedzisira vasvika pari Mwari. Mwari haadi vanhu vakadaro, vanoda kumupindira mberi pazvinhu zvevarungu pamwe nezvavakagadzira, mhando nemhando yezvinoputika, zvinouraya pamwe nepfuti, zvine chekuita nokurwisa Mwari nokukanganisa vanonamata zvakagadzirwa nevachena. Pane mhepo, pane zvinhu zvavakagadzira, mhepo yakaipa inorwisa nekudzima kunamata, kudzima ukuru hwaMwari, vachimisikidza hwavo ukuru. Madzibaba Ashby, panyaya yamuri kutaura apa inoita kuti vanhu vaite nharo nemi, kuti Mwari vanhu varungu vakagadzira pfuti vachida kuti vapfuure Mwari. Handifungi kuti vanhu mungawirirana navo, saka vanhu vachizotiwo vakauya kwamuri voti muri brain washed nekuda kwokuti zvamunotaura zvimwe zvacho ukada kuzvinatsozvitarisisa unoona kuti vanhu vanenge vava kuti hamuna kungwara nekuda kwokuti makavharwa pfungwa nemanamatiro namadzibaba aishmael, nekuti zvamuri kutaura zvimunosarudza zvamunoda. Mungosarudza kuti hatidi kuona tv chete, asi muchidhiraivha mota dzevarungu. Tingati makangwara here kana tichitarisa maitiro amunoita imimi nekusarudza zvinodiwa nemapostori, muchiisa sadza mumapureti akagadzirwa nevarungu, asi imimi mosarudza kuti hamude maneti amuri kutora, ipfungwa dzese dzakauya nevarungu muchiraura hove nawo, zvese zvezvo. Mungati muri vanhu vanonzi vakangwara here kana kuti muri vanhu vakapusa? Chakaipa chii kupa mwana basa rekuti afunde kugadzira motikari pane kuenda kuchikoro odzidziswa kurembedza mabhurugwa nekuba achishandisa bhuku nekusarudza vamwe. Chakaipa chii kudzidzisa mwana kugara achiziva basa? Waunapwa here mwana wawazvara kumudzidzisa basa? Inini handione sekudaro. Ndo zvinotaurwa nevasina uchenjeri nevasingazive. Vanoti Johani wacho yeye anorambidza vana kuenda kuchikoro, anoda kuti zviite zvituta here? Hakuna munhu akangwara semunhu anonamata kuJohani Masowe Chishanu. Hakuna munhu akangwara semunhu anonamata kuJohani Masowe Chishanu. Handiyo nyaya yekuti vanhu vanzi vaitwe zvituta. Mweya womunhu uri kudikanwa kudenga. Kana nemi vaSylvester muri kutodikanwa kunzi munamate Mwari Baba akakusikai, mufe muende kudenga. Munhu wese ari kudikanwa kunzi apinde munzira anamate. Saka vanhu kana vagere muzvimiro zvokusvereredza nekushora vachiti Johani wacho akapusa, anoda kuita vanhu zvimadhumudhumu zvisingazive, hapana chavari kuziva. Havasi kuziva kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Havasi kuziva chakatumirwa iye Johani. Kutumwa kwakaitwa Johani idare rakagarwa kudenga nengirozi. Johani akanzi chienda kuimba yevanhu vatema unovarayiridza manamatiro vafe vachiuya kuno kudenga kwavakabva, sekuti mararamiro avari kuita vari pasi apo havasisina uremo hwokuti vangafe vachidzoka kuno kudenga raMwari nokuda kweutadzi hwavanawo. Saka nyika yevanhu iripo pakusaziva. Saka nyika yevanhu inogona kuparara nokushayiwa zivo. Kana vachida kuuraya shumairi, kana vachida kusvika pavanosvika, ngavasvike zvavo. Iye ari kutozviziva. Hakuna zvisina, takatangirwa kare. Mweya Mutsvene wakataura. Mweya Mutsvene wakatopedza. Mweya Mutsvene wakatopedza. Ndo zvinoita rwendo rwokunamata harushaye vanopikisa. Asi kune vakakomborerwa vanogona kundibata pandiri kutaura apa. Ndesaka tainamata nemaprofesa. Profesa akazvipira kutosiya basa. Profesa muzvina fundo
akazvipira kusiya basa kuti atevere iroro rwendo rwokunamata, kwete kunamata munhu, kwete kunamata Ishumaeri. Midziyo isina nhau yokupiringisha rwendo rwokunamata haina mhosva kuishandisa, haina mhaka kuishandisa. Midziyo yekushandisa mamachines, matools, zvipanera hazvina mhosva kuzvishandisa. Asi kana yanhau yekushandisa zvevachena zvinopiringisha rwendo rwokunamata, uchifamba munhu wakashama, uchifamba munhu pamusoro penyika uine donzvo rokupiringisha rwendo rwokunamata Mwari, iyo midziyo iyo haitenderwi. Ndiri kunzwa rondedzero yamuri kuita. Ndiri kupfuurira mberi sekuza kwamunoitawo semunhu wajournalist, unobvunzawo mubvunzo wakamirira vamwe vanhu vanoteerera zvirongwa zvatinoita izvozvi. Vanhu vanenge vachida kuziva kuti Johani waitaura zvetsitsi nerudo pakati pevanhu vanogarisana. Kusei zvichizosvika pakuti Profesa Muwati vakashayikira musangano renyu, asi panozofukunurwa guva ravo mowanikwa muine mareza blade, muine dishi rine ropa, muine t-shirt ine ropa, muine masirinji ekuzvipatara aya. Zvinhu izvi zvaive nechekuita maringe nekuvigwa kwemunhu anenge ashaya zvake achizvinamatira. Chii chinenge chaitika? Uyezve muri kureva here kuti zviri kutaurwa nevanhu ndezvemanyepo, zvinotaurwa nemapurisa, kuti kushaya kwavo kwakakonzerwa nekunwa poison yeinsecticide, uye izvi zvaitikira vari pakati pevanamati veJohani Masowe vanotungamirwa nababa Ishumaeri kuLily Farm. Tinzwewo kuti muri kunyeperwa here nemapurisa? Zvisinei, hamuna kundipindura mubvunzo uri pamusoro apa, wandiri kubvunza nezvetsitsi nerudo. Mabva manyarara. Handisi kuziva kuti ndakubayai panyamanete here, ndakubayai pamunokanganisa, mahungu mabvuma kuti ainamata nemi, asi tazotaura zvakawanikwa nemapurisa, hamuna kundipa mhinduro. Tichaisiya iri pano, tinogona kuzopfuurira mberi zvekare pakadai netiweki iri kukunetsai kana kuti zvakamira sei, handichaziva, nekusazopindura mubvunzo wangu wokupedzisira mabva mangonyarara. Zvisinei vateereri, ndo hurukuro yandakachita namadzibaba Ashton kana kuti madzibaba Ashby, asi zita ravo rokuberekwa riri Ashton. Ndinodaira kuti pahurukuro iyi pane zvamuri kudzidzawo, zvamuri kunzwisisa maringe nematsananguriro avari kuitawo kunamata kwavo. Imimi kana muine zvamunenge muchiona kuti hamuwirirani nazvo, makasunungukawo zvekare kutitumira audio yenyu muchikurukura kuti ndezvipi zvamunofunga kuti hazvisi kugonekwa kupurazi kwamadzibaba Ishumaeri kuLily Farm kunyabhira uko. Pfungwa dzenyu hapana anonzi ane pfungwa dzakashata. Tiri kukurudzira zvekare vese vari kuteerera kuti musazorasikirwa nenyaya dzakadai idzi dzatiri kukurukura pano paSly Media, kusvika baba Ishumaeri vatongwa vachionekwa kuti havana mhosva here kana kuti vane mhosva here. Munogona kuzodarikirwa nenhaurwa idzodzi. Nekudaro tinokurudzirai kuti subscribe pano paSly Media TV, inova ndiyo nhepfenyuro yepadande mutande hombe kupfuura dzimwe dzese. Pane mavhidhios anosvika 6400. Munokwanisa kuramba muchiwana nyaya dzakasiyana siyana kana kudzokera pane dzimwe dzatakaita kare. Kana muri vatsva pano panhepfenyuro yedu ino yeSly Media TV, tinokukurudzirawo zvakare kuti mushare mavhidhios edu muchiisawo kune vamwe vanhu, muchizivisawo vamwe vanhu vasati vasheya. Kana masangana nenyaya inokunakidzai, mazvita ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa. Zita ndinonzi Simbi Yebasa. Tinosangana mune ramangwana. Mazvita.
This is yabuda pa TV hakudi masivi Sly Media TV yandispota ndiri mu street ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly yo ya Sly Media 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 kuchinja vision ya mageto youth kuchinja life ya mageto youth kutipa nzira semageto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly yo ya Sly Media